hazvina kumira mushe muzano pefu. Vanhu vaya vakubuditsirana mapanga ende vakutodzana nyaya dzekuurayana. Ende nyaya zhinji dzakutaurwa ndedzekuti mumwe munhu anofa chichi ndo nyaya dzazara. Raida kuti ndipinde panapa mutsamba ndenge ndichikuzivisa nyaya iripo. Panapa kunzi foreign embassies begin evaluation preparations as Mnangagwa skill order against Chiwenga leaks. Maybe you know has raised April recently with comments that seem to send a strong warning to VP Constantino Chiwenga during a public event. She hinted that anyone who challenged President Emmerson Mnangagwa often referred to as a ED risk serious consequences. Chinomona suggested that outcome could be as a drastic as a targeted attack using a drone or some from aeroplane jamming. Here remarks comes at the time when tensions are high within the ZANU-PF party regarding the succession battle. Right, ndo nyaya iripo muri Zimbabwe. Tudze zvamunofunga panyaya iyi. Hazvina kumira mushe. Mhuri yeZimbabwe ndofunga vazhinji vave kuziva kuti musi wa 31 March kunenge kune March, mwedzi wa March kunenge kune March. Asi pane zvinhu zviviri vanhu zvavasiri kunzwisisa. Vazhinji varingoziva kuti iMarch yekubvisa Mnangagwa, iMarch yakarongwa naNageza. Hongo ichokwadi. Chechipiri chisiri kuzikanwa nevanhu ndechekuti March iyi kana kuti demo kana kuti protest yekuti vaMnangagwa abude muofisi ainei nechekuita neruzhinji nepovhu yeZimbabwe. Project iri kuitwa neZANU-PF pachavo ndo chinhu chekutanga chatoda kujekesa. Uye vari kuitungamirira vaNageza naNyoka yeMabhunu. Havasi kuvanza, vari kubuda pachena vachiti hatisi kuda kubvisa ZANU-PF, toda kubvisa munhu wani Mnangagwa. Zvoreva kuti vatidzosera mugore ra 2017 muna November pavaiti toda kubvisa Mugabe nembavha dzakatenderedza Mugabe. Vakakoka nyika yose takapinda mumastreet takasangana nemasoja. Munhu wese akapembera kuti bumbwa raenda iri, Nyasarandi raenda iri, ranga ranyanya kungo bumbwuka neubwidi hwaro richingobwidirika for 37 years. Now we have come to the same deceit, same deception, kunyengerwa zvakare kwa 2017 muna November. The same people ivavo maovetarian nevamwe vashoma vari kuzviti tisu vaNageza, tisu vaNyoka yeMabhunu, vari kuti ndatibvisei Mnangagwa. Takavabvunza zvakanaka kuti muda kuti tisane, vari kuti toda kubvisa munhu weZANU-PF tichisa zvakare mumwe munhu weZANU-PF. Chavari kukokera nyika yose yeZimbabwe ndechekuti ivo vari kuziva kuti vanhu veZANU-PF vashoma. Vanhu veopposition ndo vakawandisisa. So havagoni kuti vabvise Mnangagwa vasina rubatsiro rwevanhu veopposition. Ndosaka vari kuuya nemashoko ekuda kunyenga mukano wa nyika yese yeZimbabwe kuti yendei musi wa 31. Ndosaka mainzwa naNyoka yeMabhunu vaiti aiwa munhu wakaipisisa ndiMnangagwa corruption kudidi zvakuita sezvinonzi for the last 45 years pakange pasina corruption nokupondwa kwevanhu, kubiwa kwemari nekutambudzika kwevanhu. Vari kuti hendei tibvise Mnangagwa tozozviona kumberi kuti tinoisani. Zvino shoko randaitaura kubva pakutanga rekuti kana ZANU-PF yabva toda kuti kuitwe transitional government. Iva havasi kuda kuti ZANU-PF ibve. Vari kuti varida kuti Mnangagwa abve nemukadzi wake nevana vake.
All right. Zvino we making it very clear. Zvino kune vamwe vazhinji vaiti ndatibatanei kane mabumbwa aya, ndatibatanei nemabwida aya nemachikunda kubvisa Mnangagwa. Tikati varume tinenge tichitenderera tiri panzvimbo imwe chete. Tikati hazvinetsi, asi kana mati tiende takadaro, then ivo vachiti Mnangagwa ibva, isusu tei tichiti ZANU-PF ngaibve, uye we make sure kuti hapana munhu weZANU-PF anopinda. Zvino ivo vari kuenderera mberi vachiti vada kuisa gudo guru. Nyika ndokubva yabvunza kuti wamuri kudana nezita idzva rekuti gudo guru ndiani, vakati ndiChiwenga. Tikati Chiwenga atogara atori president, nekuti nhasi uno anonzi VP, vice president. Mnangagwa ari kulive ndiye akanga ari president. Akatadza kushandisa mazuva ake nenguva yaanayo nesimba raanayo savice president kugadzirisa zvipatara nemishonga. Right now ndiye ari minister of health, ari kuba mari iyoyo achidya mari iyoyo. Uye zvakare haasi muZimbabwe nemuchikunda. Zvino zvikanzi iwe Jeff Judah Wosana wataurireiko shoko rekuti uyu muchikunda, wataurireiko kuti Mugabe rakange riri bwede muBrandaya, mubva kure uri kutaurireiko kuti Emerson Mnangagwa ibumbwa revabumbwa ringobumbunuka. Urida kuparadzanisa vanhu seko uri kunanga huroyi kuzvigure. Ingobvuma kuti munhu wese akaberekerwa muZimbabwe mwana wemuZimbabwe. Ndakati aiwa kwete. Hanzvadzi yangu yakaberekera mwana wayo pamusha pedu, tinogona kumutoresa chitupa achitodya sadza repamusha pedu, achitopfeka mbatya dzedu, honku achitonwa mukaka wataifanirwa kunwa, achizora mafuta ataifanirwa kuzora. Zvokutoti hatingafambi hedu katichimushambadza kuti mwana uyu mwana wechihura, haasi mwana wepamusha pano. Ayo asisisu vemusha district ichiziva kuti mwana uyu haasi mwana wepamusha pano, ane kumusha kwake. Ndo zvakaita vanhu vechikunda, vanhu vechiBrandaya, mabwidaya nemabombwa, they are not Zimbabweans. Ichokwadi ichocho chokuti mukadzi kana achinge aroorwa nevana vake, murume anenge aroora mukadzi ane vana vake anonzi akadhonza sanzu nemashizha aro, tinomutarisira kurera vana vakauya nemukadzi sevana vake. Vana ivava vachitoti baba baba baba, iye achitoti mwana wangu, achivabatsira nekuvadzidzisa nekuti vana vake vana vemukadzi. Asi kana takutaura nhau yekudya nhaka nenhau yemaDNA test, vanenge vachizivikanwa kuti aiwa vana ava hongo vanhu vakapoteredza vanenge vachitoti vana vemurume uyu nemukadzi uyu, asi vachinyatsoona havo kuti vana ava mhana havana kufanana nemurume uyu, asi murume uyu anenge achiti vana vangu, because vavakidzani vanenge vachitonzwa vana ava vachitoti kune murume uyu baba, which is good. Navo nayewo murume uyu achitoti kuvana ava mwanangu, vana vangu, vane rugare nekunyarara. Ndo zvakaita rudzi rwevanhu vechibwidi, rudzi rwevanhu rwechiBrandaya, mabumbwa. They are not actually Zimbabweans. Zvino kune vamwe vari kuti aiwa nokuti vakakurira pamusha pedu, vakazvarirwa pamusha pedu, vane zvitupa zvemuZimbabwe, they are Zimbabweans. Aiwa kwete, they are not Zimbabweans. We still go there. Even kune vanoita zvechivanhu vanotoziva kutoti kana mudzimu uchinge wakuuya haugare pamusoro pemwana womubvandiripo. Mudzimu haugare pamwana wasisi, unogara pane vanhu veropa. I think that also clarifies uyo nyoka yemabhuna akuti abatwa nemhepo yemuZimbabwe. Isusu tichimuziva kuti baba wake mobumbwa, baba wake moBrandaya inyasa. Iko zvino zvaakutaura nawe kuti akabatwa nemudzimu weZimbabwe. Tikati aiwa uzvitaurire iwewe. Dee kwanga kune vamwe vanhu vari kutaura kuti iwewe nyoka yemabhunu, zvauri nyoka yakadaro yakaipa kwazvo kudai. Dee anga ari maZimbabwe aitaura havo kuti nyoka yemabhunu abatwa nemudzimu weZimbabwe, kwete kuti iwo ungatoshama kuti ndiwo abatwa nemhepo yeZimbabwe. Kwete, hauna. Wakabatwa une ngozi dzekumusha kwako dzezvigure, une mweya wekumusha kwako wechiBrandaya, ndo wakakugara. Hauna mweya wemuZimbabwe. Mashoko aya ndezvokwadi. Hongu wakaberekerwa muZimbabwe, you are Zimbabwean by breast feeding. Zvino imimi munoziva kuti kunhimbe kwatiri kukokwa uku yemusi wa31 vanogona kuikansela nekuda kwekuti vari kuziva kuti isusu maZimbabwean takawanda, uye kana Mnangagwa abuda muofisi tiri kuramba kuti Chiwenga agare.
paupresident. Tiri kuda president anobva kuvanhu, kwete kuti ZANU-PF inotinongedzera kuti Isayu Muchukunda uyu, Constantine Guveya Chiwenga. Isusu hatichadi zvekutongwa namanyasaranda, hatichadi. Saka kana tichienda kumachi iyoyo, I know that they are going to cancel it. This I assure you. Uchanzwa vakuti tachinja mazuva tazonge tadi aiwa matsotsi vari kuzviziva kuti we are more than prepared to be amongst them. Saka vachaita zvese, they are going to cancel this match M31. Ndati ndigare ndakuudzai, asi kana vachinge vati iriko, aiwa tiripo pakati pavo. Hatingaramwire munda makudo haaramwirwe munda. But ndatiende tichiziva kuti chini ichi ndechemuZANU-PF. So wakasvika mabrothers vachirwa nokuda kwekuti vavenge vako. Wakasvika wakakutsira mumwe, vanorega kurovana pachavo vakatanga kukurwisa iwewe, vakakuparadza. That thing we must be very very much aware. Kuti ivo kunyangwe vakarovana paukama, vanoti tiri kurwira mukaka wedu. Because vanhu vari kurwava machawa, mabumbwa nemabwidi vekumalawi. Machawa ekumalawi anonzi mabwidi, machawa ekuzambia anonzi mabumbwa. Zvino machawa aya rudzi rumwe chete, ndosaka muchiona mari yekuzambia inonzi kwacha, mari yekumalawi inonzi kwacha. Uye mutauro wavo uyu mutauro mumwe chete wechichawa, wechinyanja, rudzi rumwe chete. Saka kana muchida kuenda ikoko, ngatiende tichiziva kuti these people they are going to attack us. Havambofe vakatigamuchira. Ndatenda.